misa una munhu anokutera iwewe andozvona ka mukanya musafunga kuti imiwika mwana wenyu akasungwa nekuda kwemumwe munhu akasungwa nekuda kwemhosva yake zviri pachena then tonzwa nombo anonzi chinomona anokrema kutaura tsvina dzaanenge achitaura ndakazopa president vakatipa nhingi chirongwa chakanaka chaizvo vanoda kusimudzira ndo 2030 nhingi apa middle income watavazvisari basa zvaanenge achitaura iwe musataura zvinhu zvisari basa zvinopa vanhu hasha andivanzwa makatora tuhuku tunokwana kuisa 250 motaura kuti hanzi Harare yapiwa huku momesa 250 twatopiwa tunochengetwa kuhetkirifu kana unoda mebhorini uko poitwa kadanga kanenge kaine huku dzinenge dzi 250 zichinzi hanzi dzinopiwa madzimai eHarare akusi kutamba nevaniwo mebho chinomona bata hana yako katatu uri mutengesi wemhando yepamusoro andivanzwa kana muchiita zvefugu ndene murume wako Mnangagwa muchiita vana muchiita zvisani basa semunoda kuona vana veZimbabwe kunge mafu that must come to an end vana veZimbabwe havana kupusa zvaurufunga iwewe zvokuti munopa vanhu tuhuku tunogona kuita 250 tumwe twacho twofa kwasara 100 mufunga kuti muri kubatsira vanhu chamuri kubatsira vanhu chi ezvine muri kudya mari matombo ari kubva kuMashi uku kana gururena nalotu kumuchidya mari muchisa muhomana mebho chinemona nemurume wako Mnangagwa aikona une mwana naMnangagwa chicha unotaura zvisane basa rese iwewe tikutoda kutoti kana Mnangagwa tamubvisa newe toda kutokuinvestigate unofanira kuenda kujeri futi newe iwewe andiwazivisa sataura zvinhu zvisane basa rese zvamunosikira muchitaura zvinhu zvisane basa setsvina dzedze iwewe tino bata hana yako katatu kwatakuenda akasunga city belt safunga kuti une ma1 stereki mameseji aunenge uchinyorerwa aya uchikakama uchiverenga chirungu chao chausina kunyora chaunyorerwa nemumwe murume ana chipanga wakazviita zvinhu but wakanoti zvine makonsekwensi zvine marepercussion I'm telling you safunga kuti vana veZimbabwe vakapusa ende chachitatu now we're about to take another action vana veZimbabwe tiri kuzokuzivisa you are coming to tell you tikukupa isignal 1 toda kuti matogeti musabhadhare chechipiri parking haisi kufanira kubhadharwa chechitatu nyaya dzemavhenda ari kutandaswa aya must come to an end tiri kuuya kuzokupa isignal kubva zuva richaannounce hakuna ari kuita izvozvo tichadeploya vakomana changa vari matogeti imomo ugona finish and we want to see kuti hapana ari kuzoita izvozvo until tabvisa Mnangagwa in power demonstration iri kuuya but izvozvo